ndinofarira kuti muzive nezveukuru hwake. Munoona kana takagara takaungana paivhangeri here ine shoko randinotiisa riri kuna Luke 10:8 riri kuna Luke 10:8 rinoti Yesu Kristu akafunga kupinda mukati merwendo apinda mukati merwendo akasangana naMaria naMarita. Marita akati kuna Jesu, ndotikukumbira kuti ndiende nemi kumba kwangu. Jesu akabvuma kuti hongu Marita hana. Vachinge vasvika kumba kwaMarita, Jesu akasvika ndokubva agara mudaini. Agara imomo. Zvinonzi Marita akabuda mukati memba. Marita abuda mukati memba, akaenda mukati memba yekubikira. Rugare ngaro inisu. Asvikamo akatanga kubika ari imomo. Rugare ngaro inisu. Asi aiva nemunin'ina wake Maria. Rugare ngaro inisu. Maria akagara pakati pevana Jesu nevadzidzi. Akagara ipapo akatanga kubvunza nezveukuru hwaMwari. Rugare ngaro inisu. Asi Marita akasvika pakugwadziwa nebasa. Ndokudzoka pana Jesu kuti anzi, ko imi makagarireiko nekamwanasikana kanziye nzaka? Kari kusiya mapoto kachiterera nyaya dzevakuru. Asi Jesu anopindura achiti, uyu ndiye akudza kuda kwaBaba maari. Amen. Ndiri kutaura kuti Marita did a good thing to invite Jesus to his home. Asi ava naJesu wacho haana kuprioritize chinhu chakanaka kuti aite naJesu wacho. Amen. Ndiri kuda kudzoka panyaya yekuti kana tichinge taungana tiri panapa, kana tichinge taungana tiri paconference inoyi, we have gathered here kuti tidzidziswe shoko raJesu tetinovandudzwa. Zvekuti tibikirwe chikafu zvichauya. Chatavinga ndechekuti titeerere ivhangeri tinosandurwa mirangariro yedu. Amen. Naimi chinhu chinonzi kubikira vaeni chinhu chakaipa here. Handisi tikafamba tinotoda kudya. Zvakaitwa naMarita hazvina kuipa. Asi pane dzimwe nhambo dzekuti tinofanira kuti tinoprioritize zvinhu. Chero zviri zviviri. Ndikuda kudzoka panyaya yekuti takadaiwo tiri muno mutatu wavanhu vakuru. Tikatanga kuridza ngoma, ichochi chingoma chedu chinonakidza cheJerusarema yamukuridza ichochi. Vamwe vanhu vakamboti vachiridza takuda kutaisa chechi. Chechi ikazopera kuma8 dzeusiku yakaifanira kupera na4. Nekuda kwokuti chinonakidza zvisingaiti. Kana DJ aripo achiridza achigona zvisingaiti, vanhu vanoramba vachiti pulo dzokera ipapo. Asi ndiri akuparidza nhau yekuti isusu tavanhu vakuru tinoziva zvatavinga. Tinofanira kuva vanhu vanorationalize zvinhu zvataita zvakwana. Takufanira kuti tiinde apo. Zvataita zvakwana. Takufanira kuti tiinde apo. Nekuti tatanyanya kufambira ishoko racho kuti tiridzidziswe ribate mukati meupenyu hwedu ritisandure. Ngoma ingaridzwa ikanakidza sei, asi haina zvainogona kuchinja mukati mauri chero wainzwa. Rugare ngaro Yesu. Ngatizive kuti tatavinga pano ishoko. Saka ngatichitovai vanhu vanoteerera shoko zvakakwana tiri muno. Rugare ngaro Yesu. Amen. Unotoona vamwe vachitobuda pano. Vamwe murodhi tatichifamba pastop yega yega munhu anokuda chinotenga chekudya. Handiti hazvina kuipa tiri munzira. Tasvika pano zvonzi yekuchikafu ndiye anotanga kubuda futi. Inzara yerudziya muinayo. Rugare ngaro Yesu. Satani ngaasakubirai nguva yenyu muri panapa. Inzwai shoko raJehovha musandurwe upenyu hwenyu. Ngatifeili haigumiri ipapo, ndoita chiro neupenyu hwenyu. Rugare ngaro Yesu. Hamuzivi zvakakukosherai. Rugare ngaro Yesu. Saka tiri mayuti tiri panapa. Ngative vakomana nevasikana vakarongeka. Vanyatsaona kuti zvakatamba zvakwana. Ngatingoidzokerai kushoko. Zveshoko taguta. Ngatingodzokerai tinoita zvidu zvekuimba. Rugare ngaro Yesu. Shoko riri pano shoko rakanaka. Rugare ngaro Yesu. Ndoda kuti muverengi angotanga kundipindira mukati menyaya yatanga basa yatapiwa. Rugare ngaro Yesu. Ngandivhurire vhesi yatanga. Ndoda kuti ndingoparidzawo zvishomane nepavhesi iyoyo. Ndobva ndabva ipapo.
Rugare ngariwe nesu. Rugare ngariwe nesu. Munoona takadaiwo tiri mayuti. Ivhangeri yaJehovha yakasimwa kare mukati matiri. Rugare ngariwe nesu. Vamwe vazhinji vakaigamuchira. Vakaitenda kwairi. Rugare ngariwe nesu. Vatova kutofamba mukati menzira yechiedza. Rugare ngariwe nesu. Asi manje nyaya iripo ndeyekuti in a race hatisati tapedza hazvigumiri pakugamuchira Jesu bedzi. Rugare ngariwe nesu. Asi Jesu tinofanira kuti tamugamuchira timutakure tifambe naye kusvika panoperera resi yatiinayo. Rugare ngariwe nesu. Paulos anozombokonjendaisa maGalatians kuti imimi makatombotanga muchifamba pamweya kuzvenyama zvamakuita izvi zvabvira. Rugare ngariwe nesu. Ndiri kuda kutaura kuti tine mayuthi panapa atakadzidzisa shoko, akadzidziswa shoko akatorinzwa akaritenda akarigamuchira. Nemazuva ekutanga makaribatisisa shoko iroro mukagara mukati mechikristu chaJehovha. Rugare ngariwe nesu. But as time goes on, makurasa tsika dzamakadzidziswa dzaJehovha, makutora dzimwe tsika makudzitsveta mukati mamuri. Rugare ngariwe nesu. Rugare ngariwe nesu. Makataurirwa kare naPauro kuna vaEfeso kuti mava vana vechiedza, chigarai mukati mechiedza chamakagamuchira. Rugare ngariwe nesu. Ndonyaya nda kutaura pamusoro pezvayo kuti takufanira kuti tichiramba tichifamba mukati mechiedza chatakagamuchira. Hatichafaniri kuti tichidzokera mukati merima ratakanyorwa kuti tibudiswe mukati marima. Asi ndisati ndapinda mukati meshoko roro chindibvurirai pane yatanga basa. Verse 1 muparidzi musoro weshoko munhu ngaafarire zvose asi ngaarangarire musiki wake pauduku hwake. Erengai. Pa1 verse rangarirawo musiki wako pamazuva oujaya hwako, mazuva akaipa asati asvika namakore asati avapo, panguva yauchazoti handifariri izvozvo. Rugare ngariwe nesu. Hanzi rangarira Mwari wako paujaya hwako. Usati wasvika panguva yekuti hauchakwanisi kuti izvi handichazvikwanisi kuti ndizviite. Rugare ngariwe nesu. Iriko nguva yekuti ichasvika yekuti hatichakwanisi kuti tishumire Jesu sekuda kwedu. Rugare ngariwe nesu. Nekuti tinenge taakumanikidzwa nezviro zvizhinji mukati meupenyu hwedu zvinouya nekuda kwezera. Rugare ngariwe nesu. Munoona kuti tishumire tiri mukati mekereke yeZioni, pane zvimwe zvinhu zvatakazarukirwa nazvo zvisiri kutitadzisa kuti tinamate tiri mukati meinokereke. Rugare ngariwe nesu. Ndaitaura nemumwe musikana aida kuroorwa. Rugare ngariwe nesu. Asi yechechi anopinda ndeyezayudhi. Munhu ari kuda kumuroora anopinda Jehovah's Witness. Rugare ngariwe nesu. Iye anotaura kuti Zaidha ndoita zvakapfurikidzisa, handigoni kuti ndiisiye. Rugare ngariwe nesu. Ndiri kuda kuzama kubudisa kuti tichasvika panguva yekuti tichamanikidzirwa. Ichochi chinguva chekuti mawana muchiri paZioni, muchiri kuda kuti muite zveZioni, iutilaize nguva iyo zvakakwana. Nekuti ichasvika nguva yekuti anokutorai anonokutsvetai kumasuowe. Rugare ngariwe nesu. Pamunoswera muchipfugama nekutamba zvisingabvisisiki majaira Jerusarema. Rugare ngariwe nesu. Nguva ndiyo ino yekuti muchiita zvinoda Mwari nesimba renyu rose. Rugare ngariwe nesu. Rugare ngariwe nesu. Gareni pasi. Verenga kuna Varoma 12. Roma 12:1. Musoro shoko uripo. Takuda kuti isusu semayuthi engo yanhasi tigone kuva tinozvipa kuna Mwari. Rugare ngariwe nesu. Takuda kuti tigone kuzviramba isu pachedu, tozvipa kuna Mwari kuti Jesu ndaamudziyo wenyu, chindisevenzesayi imi sezvamunoda kwete sezvandinoda. Rugare ngariwe nesu. Vakomana Jesu watakuzvipa kwaari ane zvaanoda iye mukati meupenyu hwedu. Zvimwe zvacho zvetinoti tikatarisa isu hatitozvidi. Rugare ngariwe nesu. Asi zviri kunzi zvipei muviri yenyu, zvipei mitezo yenyu, ive midziyo yake Mwari yaanoshandisa pakati peino nyika. Rugare ngariwe nesu. Verengai. Verenga pa1 namba. Naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri
hama dzangu netsitsi dzaMwari, kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza Mwari, ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo. Patunhamba, musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa, kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakakwana. Rugare ngave nesu. Nyaya yataurwa apa yanzi titizvipa muviri yedu ive chibayiro chitsvene chinofadza Mwari. Rugare ngave nesu. Chinhu chinonzi kushumira Mwari chiri spiritual chinowanikwa mumweya hachiwanikwi panyama. Rugare ngave nesu. Asi apa Paul anotaura kuti zvipei muviri yenyu imimi kuti chive chibayiro chitsvene chinofadza Mwari. Ndakuda kutaura pamusoro pekuvandudzwa kwemunhu anonzi mutendi, kuti munhu kana achinge agamuchira shoko, kushumira Mwari hakuchanzi pamweya bedzi, asi kushumira Mwari kwapanyama nepamweya. Rugare ngarive nesu. Tichinge tazvipira kuti tazvipa miviri yedu yava chibayiro chitsvene chinofadza Mwari, handigoni kuti ndiwane muyuthi wezera renyu uyu akazvipa muviri wake kuna Jesu Kristu achirarama mukati meupenyu hwokumadoro. Iye akazvipira muviri wake kuti chive chibayiro chitsvene chinofadza Mwari. Rugare ngarive nesu. Kana muchinge mazvipa kuna Jesu Kristu, hazvigoni kuti muzvipe imi vasikana upenyu hwenyu kana kuti muviri yenyu kuti rive turusi radhiabhurosi rekuitisa naro upombwe. Rugare ngarive nesu. Nekuti kushumira kuri pamweya nepanyama hakuwanikwi pamweya bedzi. Saka gonai kuzvipa zvese nemuviri yenyu kuna Mwari kuti chive chibayiro chitsvene chinofadza Jehovha. Rugare ngarive nesu. Asi panozotouya potaurwa nyaya yecontinuous improvement. Handitika tiri kutaura kuti imimi Jesu makamugamuchira, asi muri kugona here kuramba muchiadvance his kingdom mamuri imomo. Rugare ngarive nesu. Vakomana takawana Zioni iri ratiri kupinda nhasi rakangodai, handitika, kubva patakabarwa. Handitika, is there any continuous improvement yatiri kuona mukati mekereke yatiri kupinda? Rugare ngarive nesu. Tiri kuona here kusanduka kweevhangeri mukati matiri? Tiri kuona here improvement mukati matiri pamusoro pezvekuziva Mwari? Rugare ngarive nesu. Ndo nyaya yekutaurwa apa kuti zvivandudzei pakuziva Mwari. Rugare ngarive nesu. Unoona kuti nekunyika vanoti the young generation kana kuti the youth is the future. Rugare ngarive nesu. But ike zvino takazodzidziswa futi kuti the youth is the present. Rugare ngarive nesu. Isusu tino semayuthi takatoungana munomu, tisu the present yacho yekereke rinonzi Zioni. Rugare ngarive nesu. Ukaona tichiti Zioni rakadhakwa, isusu tisu takadhakwa tiri muZioni. Rugare ngarive nesu. Why? Because we lack continuous improvement mukati matiri. Takatarisana nechimiro chitichi chaicho. We are lacking continuous improvement isusu. Asi Jesu Kristu anoti kana mwenje uchinge watungidzwa haugoni kuti uiswe pasi, asi unoiswa pamusoro kuti uvhenekere vanhu vose. Rugare ngarive nesu. Hati mwenje kana uchinge wazarurwa uchafamba uchivhenekera nyika dzose, unovheneka uri pauri ipapo kuti vanhu vaone chiedza vauye kwachiri. Rugare ngarive nesu. Ndoda kuparidza pamusoro penyu mayuthi. Rugare ngarive nesu. Tiripo vamwe kuti takutozoona kuti ivhangeri tinoiziva zvemazviro kwazvo, tinoiziva ivhangeri iyoyi. Rugare ngarive nesu. Nekuti mweya mutsvene ndo wakatotizarurira iyo kuti tive tinoiziva. Rugare ngarive nesu. Asi chandoda kuparidza ndechekuti what we have to do is to stand firm tichidzidzisa shoko raMwari kuti rigare mukati mevanhu, kwete kuti tinobuda mukati mekereke tinoita mwenje ukoko unofamba. Mwenje unomira at one point wovhenekera vanhu vouya kuchiedza. Rugare ngarive nesu. Rugare ngarive nesu. Yebo. Unoona
ndine maziyoni akawanda andandinawo kwandandiro rugare ngaroinesu asi munoziva nekuda kweenvironment yaunenge uri ukatarisa chimiro chekirika unenge uchipinda handii unonzwa kusarira kwechechi rugaregaroinesu akasara tisu kwete kuti ziyoni chinoita kuti ziyoni risare tisu tisiri kusika the continuous improvement of the church rugaregaroinesu izvozvo zvinotangira pakuti tikatoenda kumusangano wega wega unoona munhu achivhura 10 hebrews hakuna here mamwe mavhesi ekuti tivhure maererano nemusangano tidzidzisane tiri kuramba tichifemerwa gore negore pachinhu chimwe chete here rugare ngarovenesu ndiri kuda kuti ngatitsvagei mwari timuzive tirambe tiimprove the kingdom kumwe kwati kwatova kuda kwasatani kunoita kuti murambe muri panzvimbo imwe chete rugare ngarovenesu mwari paakatisunungura chaanoda igrowth mukati matiri haadi kuti tirambe tiri stagnant rugare ngarovenesu rugare ngarovenesu ngatiwane improvement yechechi maadvice eimprovement yechechi anobva kwamuri imi rugare ngarovenesu kwete kuti kana makagara panapa chatinogona kubva nacho kuti pamani muri kupaona sei apa panyaya yekuti isusu tipinde hedu takapinga bhuti that is not improvement papi rugare ngarovenesu tiri kuda improvement yekuadvansa kingdom yamwari zvinotipinza pana mwari izvozvo rugare ngarovenesu pano tinofanira kuti tibrainstorm about our church tione kuti totakura church yedu tiinda nayo mberi sei rugare ngarovenesu because if we sleep handitika munoona kamurube kanonzi satani kakangwara satan is taking over every day handiti munoona kuti vanhu vakarashika ndo vakatovatanga kuva nemachechi televisions handitika avanoita malive broadcast vachitoparidzira vanhu nhema vanhu vachitendeuka rugare ngarovenesu kungwara kwadhiabhorosi ukoko rugare ngarovenesu asi isusu pfungwa hatina here hatina here pfungwa mukati matiro vakaendeswa kuchikoro hamuna here so why are you not advancing our church kuda kwenu imimi musina hanya namwari rugare ngarovenesu kuda kukudzidzisai kuti muimprove kereke yenu imi mega rugare ngarovenesu because the deceitfulness yadhiabhorosi iri kutokura zuva nezuva handiti haasi kumira satani munoona kuti nowadays iwe ukangolaita kana kuti kompyuta yako handiti wangozvilaitira kompyuta yako maybe kuda kutoitawo zvimwe zvinhu handiti panongo yakapop up so kanongoka kakati ba kuti hai wangukapindura chete hameno zvako ndiri kutaura kuti satani akazvipinza mutekinoloji umomo ari kuzvibudaisa achimaketa his kingdom why iwe mwana wekerekere ziyoni uchitadza kupindawo in the technology wotanga kumaketa the gospel of god wotanga kumaketa pamusoro pezvukukuru hwamwari chimirai inondipedzisisa rugare ngarovenesu ndiri kuda kuti isusu tive continual improvement pano tinofanira kutorwa tine maobjectives oti vamana izvi tikuda kuzvida izvi izvi tiri kuzvida izvi izvi tiri kuzvida tinoda kutoti zviachieve rugare ngarovenesu kwete kuti tinoungana takakudana chapani rugare ngarovenesu verenga zokurai muchipfuura tozokorodza pa1 vhesi naizvozvo ndinokumbira zvikuru kwamuri hama dzangu nechidza mwari kuti muise miviri yenyu chive chibayiro chipenyu chitsvene chinofadza mwari ndiko kunamata kwenyu kwomwoyo musaenzaniswa nenyika ino asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwamwari kwakakwana kunofadza kwakakwana rugare ngarovenesu rugare ngarovenesu vakomana nevasikana kuda kwamwari ndekumwe chete mwari haana kuda kuzhinji rugare ngarovenesu anombozotonamatisa vanhu kuna Matthew 6 oti
de kuda kwababa kwaitwa panyika ino sezvakunoitwa kudenga. Rugare ngaruve nesu. Kana tisinge tagona kuti kuda kwababa kuitwe sezvakunoitwa kudenga tanamata. Rugare ngaruve nesu. Kuda kwaMwari ndekumwe chete. Rugare ngaruve nesu. Amani shamwari ndoda kutaura nyaya iyo yekuti isusu tinofanira kuva vanhu vanokonfoma kune zvinhu zvinodiwa naJehovha Mwari. Rugare ngaruve nesu. Zviri kunzi tisaenzaniswa nenyika pamufambiro nemugariro wedu. Kune zvinhu zvokuti tinozviziva kuti zvirimo munyika, asi nemuno mukereke tinotozviwana zvatovamo futi. Rugare ngaruve nesu. Tikadaro tatova chinhu chimwe chetezvo. Rugare ngaruve nesu. Hatingati mhombwe dziriko kunyika, mhombwe tinova tichidziwana mukereke reZioni. Rugare ngaruve nesu. Hatingati mbavha dziriko kunyika, mbavha toya todziwanazve muno mukereke. Rugare ngaruve nesu. Rugare ngaruve nesu. Vakomana, munozwa here kuti mazuva ano kune chinhu chinonzi fashion. Ukaona vasikana vakapfeka unyatsoona kuti musikana uzo Mwari apa akaita zvinhu. Rugare ngaruve nesu. Nekuti ipapo panenge pakatogadzirwa zvakanaka chaizvo. Rugare ngaruve nesu. Asi zvanzi musafananidzwa nenyika ino. Ukaona musikana akagarwa naJesu akuziva Jesu, ukaona musikana ari kunyika asati agamuchira Jesu, unofanira kuti unote the difference. Rugare ngaruve nesu. Hazvinei kuti pamapfekero difference unofanira kuti ione kuti musikana akagagwa naJesu ava kumuziva. Hazvinei kuti pamatauriro, hazvinei kuti pasocial media, paTwitter, paInstagram, pachii. Matauriro edu kana tiri vanhu vakagamuchira Jesu anofanira kuti aonekwe. Ngaasaenzaniswa nenyika. Rugare ngaruve nesu. Asi ndinoda kukuudzai chinhu chimwe chete kuti zvinhu izvozvo hamuzvigoni muri mega. Nekuda kwekuti nyama yenyu inotozvidawo. Rugare ngaruve nesu. Hamugoni kuti mutize upombwe nekuti nyama yenyu inotozvidawo. Rugare ngaruve nesu. Hamugoni kuti mutize doro, hamugoni kuti mutize kuenda kumaclub imi vakomana imi, nekuti nyama yenyu inotozvidawo izvozvo. Rugare ngaruve nesu. Zvinhu izvozvo zvinogonekwa nesimba raJesu bedzi. Rugare ngaruve nesu. Nguva pasina, asi mukazogona kuzovhura Genesis 31:6 or 38 or Genesis 6 inotaura pamusoro penyaya yaNoa. Rugare ngaruve nesu. Kuti Noa anonzi, iwewe Noa ndakuda kuparadza nyika. Tora mhuka dzose wadzitora dzichete muark. Rugare ngaruve nesu. Makatogwa shumba, makatorwa mhembe, mhuka dzose dzatingaziva nemarudzi adzo neunhu hwadzo hwakasiyana. Rugare ngaruve nesu. Handitika, asi dzakapfigigwa umomo. Chiitiko chinoshamisa ndechekuti dzapfigigwa dziri umomo, dzakabuda dzose dzakakwana. Zvisinei kuti maiva neshumba yaigona kuti idye dzimwe mhuka. Rugare ngaruve nesu. Ndiri kutaura pamusoro pekubata kwemweya mutsvene kunobvisa that desire in you, kunobvisa that affinity in you yekuda zvakaipa. Simba iroro riri muna Mwari bedzi, nekuti zvinonzi Noa apedza kupinza mhuka dzose, Mwari ndiye akazopa esiwu yekuvhara ngarava iyoyo. Rugare ngaruve nesu. Chisimbiso ichocho ndo chandakuda kuti mutsvage mukati mamuri, mukazvirwa kuti hariti kanda kudana kwavasikana panapa kakuda kunyanya siwu yabreka. Rugare ngaruve nesu. Look for that siwu usilevu. Rugare ngaruve nesu. Because zvinhu izvo zvauzvigoni nekuti zvakasikwa zviri mukati menyama dzenyu. Rugare ngaruve nesu. Asi chinoita kuti zvikukurirei, mweya mutsvene hausati waisa siwu mukati mamuri. Rugare ngaruve nesu. Shumba dzaivamo dzine karekta yekudya vanhu, dzine karekta yekudya dzimwe mhuka. Rugare ngaruve nesu. Asi hunhu hwohwo hwese hwakabviswa, dzakararama peacefully dziri mukati meaki. Rugare ngaruve nesu. Vakomana, kuda kwaMwari kwakaita kumwe chete mungarava. Rugare ngaruve nesu. Dzakava nekufunga kumwe chete nekuita kumwe chete, mhuka dzakabudamo dzakakwana. Ndokuda kwaMwari kwandikuda kuti kuitike nhasi kwamuri imi mese. Buditsai chinhu chimwe mukati mamuri. Torai Jesu mumutakure mumutsvete mukati mehana dzenyu, momuudza kuti imi Jehovha ndakuda kuti ndive wenyu zvamu chose.
Chindisevenzesa isi zvamunoda imi nekuti ndava mudziyo wenyu. Ndataura mazhinji. Amen.